You don't know what PSG? PSG. You told me bore. I'm a Liverpool supporter, a full-time Liverpool supporter. But Arsenal no easy. Apa gaya kau no team yang kena vero apa baby aku futu kau na baby bro. Msadaro ngomana. Ina ndinasho kutaura ngomana but PSG no pedza. PSG kutaseko. Inokubudza Arsenal ibhora. Bora pane Arsenal. Chibomira PSG ma wani. PSG ma wani. Ona baby. Hey. Apa bare mero motomboburuka. Zviri sei sister? Muri kusvika utaut? Oh. But don't tell him is sweet. No problem. Uende kuse chitomboburuka. Bara mero chitosarai. Mupe bag renyu. Wakatapura nasi. Wani. Kundiana chance barato. Bara mero yemvere do. Makanga novera do. Bara mero vera do. Yo kadzawa. Singa vasita uchitumbwiza hayo. Andisi. Zviri sei? Unoshandisa chero waroda, it's fine. Iboys rangu. Toenda ati? Handi. Mati pana speaker andi. Please. Arsenal here boys. Arsenal. Inowina nasi. Ona kana zvichida iso Mwari vari kutinzwa. PSG wangu ka ainopedza. I don't think so. PSG inopedza mira akuone. Saka zviri sei sisi? Wombotora mapicture. Yeah, it's for Instagram. All right. By the way, Trukushansa Rodip. Apa datopinda muna Green arando pandangorwana Robert. Oh. And mati speak. Yeah, but you know that she took something about Glenview. Unaona bora wangu. Who's cool aesthetic? Sisi zatokwanaka woman. Umana ngatongoenda Glenview. Baba mautodiswa mpuso ka. Mautodiswa mpuso, vadziswa mpuso hapo. Bluetooth. Connected. Wangu tatabva kuti it's music. Watidziwe maloti hapo. Watidziwe maloti hapo. Amana disconnected. Watidziwe maloti. Connector. Umana siya connected. Iwe. Mutupa wako chi? Tembo. Vera Tembo. Zara, can I get KFC? Bara mero mune ikukesha? Baba ini ikukesha yangu inga andikamboshandisa izvo zvamuda kuita izvi. I think ndikakunyepera iwa no, pane. Ndikatobvisa yangu aiwa. Chegumi tira chiri ndo. Cash out. Kazi yangu ndoshanda ikoko zvokutanga ndida cash yangu ndotosvika pati. Kuti woita cash out. Bara mero ndone cash. Bara mero tipeo cash. Chingoita cash out kana bro. Ndezvanhasi. Alright, ko chicken. Kana tongoenda pa chicken. Aiwa ngana ndichigamba kaosha mwai. Ukunzwa? Mwana ana baba na mai tango mutakura mu road bro. Atingapedzera mari ana pa road. Aiwa. Vasikana anopfurawa. Iwe zvakazara kumbari izvi chamwai. Unze. Madola for 2 kumbari vasikana awa. Ngaitiswe na vasikana ndakatsvuka. Pane musika wari pakona matuma vanhu vachitos. Ndangozara nemari iko. Ninge ndine dola. Wajiswa mpuso. Hanonzwa kazi. Mabato panonaka ka. Ana kitso. Asinayo, aisiro mareta chidonoisa njuga ere. Chemwai. Ama ndata tulo beterana ndiri. Kumana. Kandi monyarare kumara tongosvika pana speak ndezvanhasi chete wakumana. Aiwa kana kumana. Indomboita sei kumana. Wanyanya. Nezuro futi wakazviita futi. Ukamona vakuma vatsvuka watovhiringika brain. Musoro wako makurira wakaita watovhiringika brain musikana Kumana. Kukura musoro kuita bandamba kudai. Pati munatovhiringika musikana. Face uyu. Wakumanaka. Ilosi. Kumana munhu ibhiza. Tembo shamadzengu kuita noise. Guys, be quiet guys. Nemota kunogero. Nemota ere. Pleasant send connector Bluetooth. Disconnect time muconnectere baba. Chiziana ana manhanga matete nevasikana nyochitumbwiza. Baba ramene tasama size sawo. Mukazi anozokupusa kuti unototsikwa nemoto ndinozorwa nemota baba. Mira timborowe nemota. Glenview ndo izi. Wakadza vakaba makumbo vatsvuku kaya baba. Bara mero Glenview ndo izi. It's okay. Kusvika takusvika mama turn right there. Nanchikumbura mari yeairtime ndofuna vanhu vakamirira kwatruka. Atina airtime. Guys, just dollar chete. Atina kana ni dollar chete waduka naro iwe. Kana riri show waduka naro. You guys are so rude. Bara mero. Siyana ine mwana. Wati uruda kuisirwa chi? Wamona chitunguza kune wana iwe. Chitunguza kwakambeta wana rini. Uyanopenga mfezo. Anosanjero. Anopenga. Musoro anatori musoro wake apa achimboripa apa.
Makazara matafu chete bara mero musadaro. Aiwa. Iri tangoroona. Let's just focus for today only guys. For today kupi kwewe. Alright, une 20 cents ndotenga voice. Atanga Samsung kuri. Apo watotanga kunetswa asi ne first day munhu autanga uplace mademands. Atanga Samsung chamwari. Ngogara kukorera magumbo akutobva atochekwa nebvudzi rese. Aubata nzwisisa akawangu marriage poto yenyama ishamwari. Ukanonga bonzo upenyu wese apa hona. Watotanga ushishinwa izvezvi. Apa takusana naye kumbare kamusikana. Musuya apa njanja apa. Atisinaye. Atitova madhulapo 2. Madhulapo 2 achauraiwa uyu. Uyu achafa uyu. Tukumuiga uyu kubudzi uyu. Ndakupa dollar ndandinaro. Hana rimwe. Pari kwa Mozi, alisa kwa Mozi. Ya mana dollar radandisa kwa Mozi wa utesa airtime. Watotodachi? Airtime. Ndambokupa dollar rere. But anyways, bara mero. Ndipewo ka dollar rere guys. Zvokunetswa kumana. Aiwa kumana, this is my car. Andambokubhadharisa iparayodhiri. Gatingosungirira kama magaro yiri nombwe mari yacho. Chingomupai, chimupei. Sikana chitungwiza. Metaverse. Ndi apa chitika ipazesa pale. Pane zimuti zombe. Bora natanga kare. Amana takutodzokera kutaona. Makumasuku vada zorasika zvigere. Saka tozotaura. Andakupai dollar airtime. Mungondifonerawo just nhasi kune game rePSG. Ngoita kuti ukama kumba ukama. It's love. Mufamba zvakanaka. Wemvu wavhuredo. Can you take a video of me chibuda mota? Alright, for Instagram. Yeah, uzondipane rimwe window. Ndostora kusewo. Ndostora sewo vyo. Kwatora mnakada sewo. Pane filter anti. Ndati riripo. Saka musaregeze kundifonera. Alright. Ayo ndini muridzi wemota. Just now. Mufamba bosisi. Mupei bhegi rake omwe. Ngazviende oi. Bara mero usabva watukwa kudaro. As you should. Saka iri bosisi. Bye bye. Bye. Takuchienda kuchi? Takwenda kunoona bhora manje. Bati wangu iwo zvaunozoitawo. Ratwa mu7. Boys, bhora arimboperi. Anyways, nanjiti asina ihombe. Asina hombe taseko watadza kuita hombe apa. Boys, musarwadziwe neArsenal guys. Guys,